saka takatanga tichera zvakazokudzwa importance yevalue addition. That's why makazoona takuita all these things that we are doing. Mukatasamana matombo aya, it was our first attempt to Zimbabwe School of Mines to train our cutting and polishing. Yes, so we also decided to do. And matombo aya anenge akaraswa chinhu. So each one has got a story? Yes, each one has a story of its own. This association, WIGAS, it shows that we mean business, we mean progress. The NDS2, Vision 2030, with you women, you are integral to it. Without you, we are not going to make it. So, Pamunona, Vamunanga, Govachiti Hansi, Vision 2030, we are going to meet it. He means you. Because it's the mining sector and agriculture that control the economy of Zimbabwe. And that's you where you are now. So let's be futuristic. Let's run everything as a business. Nekuti kana watanga business vatotaura hanzi ndandine 100 and something thousand vamwe vatombozivi kuti business we started with how much. So everything that you do, no matter how small you are, muri kuhurungwa ikoko, muri kukaro ikoko, muri kuchikutu, muri kupi, you should know that you are running a business that makes the economy of Zimbabwe tick. Because we are talking of rural industrialization, and it comes from you. The little that you are doing, Karoi, the little that you are doing, Kuchikuti, is what going to make us realize Vision 2030. And it comes from you, Gemstone, because you are where it happens. So can't chimba kuti leave no one, no place behind. 2030, we mean you. You are the catalyst. Mid office ya Minister of State. Inofana kugadzirisa matambudziko enyu ese. So as of today, ndoda kufara kuti AGM ye WIGAS yandivhura kuti as long as vakadzi very well organized, we can go far. And I would like to thank our Honorable Minister, Resident Minister, Marian Chombo. Nepassion yavainayo nemadzimai. This AGM yatipa mukana wekuti tinzwewo takambogara pasi neMinistry of Mines, office kwaDevolution Minister Fred Moyo, tichivapa zvichemo zvedu pamwe chete neMMCZ neDefault Mine varipo, asi nhasi paAGM apo tatoona kuti matambudziko edu mazhinji atanga tichichema nawo zvakafanana nemapricing emaGemstones, zvakafanana nemamarkets, zvakafanana nemamining titles. Chinova ndicho chinhu changa chinyanyotitambudza. Tanzwa kuti apindurwa, which means hurumende yedu iri kushanda nesu kuti simudzira semadzimai ari kuita zvemaGemstones, kuti tisimukire. Kana tichinge tasimukira, toda kuzova vanhu madzimai anobuilda macommunities kwatiri kubva kuhurungwe, kunova kwakazara maminerals atiri kuchera, mazhinji acho atiri kuwana muminda yedu. So this AGM yauya panguva yakanaka, and yatibatsira kuti tikwanise kuona even kudzidza kune vamwe vari muindustry yezvematombo value addition vabva kune dzimwe nyika zvakaita saJoshua all the way from Uganda and his wife, just to teach us and to show us what they are doing in Uganda. This is the Ministry of Women Affairs. Ndakamiririra bandiko remadzimai budiro yavo. Ministry of Women Affairs Community Small and Medium Enterprise Development. Tinoshanda nemadzimai iwaya zvikuru sei vari into mining. Kazhinji kacho tinovadzidzisa kuti vange vachishanda vachitivera mitemo yenyika. Tinovadzidzisa zvakare kuti vange vachishanda vari mumapoka atinoti macooperatives, and kuti vafome macooperatives avo iwayo. Isusu seministry we play a very critical role yekuti vakwanise kunge vachishanda vari macooperatives. Tinovadzidzisa kubva pane yatinoti pre-coop education, tofamba navo tichivadzidzisa, tichikurukura navo kusvikira tasvika panyaya yekuti varejistwe as macooperatives. Izvi zvinovabatsira kuti pavanotaura havachautaura vari umwe neumwe, and tinovadzidzisa zvakare kuti pavanoita project yemining ngavasangosiya makomba pese pese. Tinotenda vekuMinistry of Mines vapindura zvichemo zvedu zvese zvatanga tichichema nezvazvo, kuti izvo zvitava nekodzero semadzimai kuti tinge takazvimiririra tichimaina tiri tega tisina kuhwanda kuseri kwevamwe,
izvozvo zvatikurudzira kuti tinogona kuti tishande tichibudirira munyika yedu yeZimbabwe.